Yeah, muri sei ko team my domates zviri sei. Pazuva ranhasi guys ndinoda kutaura nenyaya yababa Rhokadia namai Rhokadia naRegina. Ini ndirikungouya neshoko rechenjedzo bedzi, ndirikungouya neshoko rokurayira. Kana Regina wazoona video inoyi, wozvidzora pawakanganisa Regina. Takaona ndizvo ndizvino uchibvunzana namai Rhokadia kuti ndama ndaimbozvizive kuti zvokurambana kwenyu bla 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 uri palife tikakubhiliva kuti wasiwa wakonzeresa kuti baba Rhokadia namai Rhokadia vasiyane. Tinozvitenda, takazvikubhiliva. But zvawakuzoita iko zvino Regina papost yako yataona iya uchibvunza kuti anonaka pakati pababa Rhokadia pababa Rhokadia nashoti ndiani, 100% waresva Regina. Uri kupinda papi Regina pamarriage yamai Rhokadia nababa Rhokadia? Uri sawira but apa upindi Regina? Uri sawira vakashata. Nditendere kukutikudza kuti hausawira vakanaka. Sawira vakanaka ndevanopinda pakati pana sawira vachigadzirisa zvinhu. Dai izvozvi nhasi tichitoti baba Rhokadia vakauya vakatenda kuti tinotenda Regina, wakauya pakati pangu namai Rhokadia akatigadzirisa, iko zvino tadzokera nokuda kwaRegina. Imimi mai Rhokadia kana makanditarisa iwe muroora iwewe, kana wakatitarisa iwewe mai Rhokadia, tikuchema newe semunhu womukadzi, tirikutokunzwira tsitsi somunhu womukadzi. But kana uchiwirirana naRegina, muudze zvokuposta nezvisiri zvokuposta nekuda kwezita rako. Kana muchiwirirana zvousawira zvokuita, its fine. Haikona pakuzowirirana pakusvika pakuti Regina anyore zita rababa Rhokadia. Chero isusu takatarisa toti ndiwo wamutuma, chero usiwe, because ndisawira wako. Potse potse iwe Regina, iwewe wakazoziva sei kunaka kwababa Rhokadia? Potse potse iwe Regina waitokwirana nababa Rhokadia museri mamai Rhokadia vasikazvizivi, wakuekta as if iwe uri friend yakanaka yamai Rhokadia. Stop it. Tinenge takakunyararirai zvedu vana Regina, tinenge tichikuonai zvedu. Panorambana vanhu vaviri, imwe miusudurukai zvokuti dai mamusipo imi mumadzisawira, dai mai Rhokadia nababa Rhokadia vakadzokerana vakataurirana, just because nokuda kwenyu mimi masawira asina fungwa. Muri kupinda pakati pevanhu, nhasi uri kunyora iwewe kutoisa post wakatomisa tumatinjiti wakuitototo kuchinyora kuti kwanzi baba Rhokadia nashoti anonaka ndiani Regina, iwewe urega kuti nyadzisewe. Ingawa ndiri munhu anokuda, tiri vanhu vanokuda wani? Shuwa kutomisa kutotsa shuwa wangochifunge pongo chitaipa mamuri mese namai Rhokadia here kana tokosiri mamusiri mese? Because maka nozvati baba namai Rhokadia vakatukana zvavo, isusu vamwe vari kunze takatotarisa kuti pamwe one of the days vachauya kuti tadzokerana. Chaona vakuita live kuti va please va guys tadzokerana, asi nokuda kwenyu masawira asingavaki havasi kuzodzokerana. Mamwe masawira anouya muupenyu hwedu guys haauyi kuzovuvaka. Sapamwe dzimweni dzenguva Regina itonyemukira kudanana kuri kuita mai Rhokadia nababa Rhokadia akupinda izvezvo, asi utomboda kunzwa kuti mai Rhokadia vadzokera nababa Rhokadia. Sometimes pamwe dzimweni dzenguva wakatorarwa nababa Rhokadia, ndichaioni zvakanaka ini. Ibva mukati pavanogwa iwe, pavanogwa makapuzi ibva. Kana uri sawira vakanaka, ita kuti vadzokerana tigokupa, tigokurumbidza. Wakauya uchitiena ndizvisivi ndanga ndisipo ena. Saka zvawa kutaura zvokunaka kwababa Rhokadia nashoti zvapinda papi mai Rhokadia? Shamwari yangu, kana wazogara baba Rhokadia vanongoramba vari baba Rhokadia, havachinji. Mungarambana uinde kwaunoenda, but murume uya anoramba ari baba Rhokadia, baba vevana vako vaviri. Zvanetsa Rhokadia unovatsvaka iwe uchida kubetsera kuna baba Rhokadia.
Panenge mwana arwara muchasangana muri vaviri muchitokuona kuti marapisa mwana sei. Saka bata ishamwari yako iyo. Irege kukukanganisa Yesu vanhu vanorambana, but paripo pokukamba panofanira kusara. Saka bata shamwari yako mailoka. Ingori shoko rechenjedzo chete. Ringori shoko rechenjedzo.